kuramatiza saka ndiye mudzimai wangu saka watidzwa mudzimai wangu vandaputsiwa mushando izvona njira dzea mushure vanga ndamubata nemaudhiyo newana vachitaura kuti uruya achipinda mumba mavo makawabata here ndakazovasindira kuri kwavabata mumaudhi wana vachinge vanditaurira hinzi kana mchiti ndakawasitira maudhi kuti kuzovabata kuzoti ndizo kuti azozive mukadzi kuti azotize goni azoti ndabata kuti mukadzi bvatiza vaenda kumba ndatera zvemakwasha andasvika ndichibvunza kuti zvemaona munhu ati uya wabva sei kumba vada kuti vainde vambozorora andachiti iya zvatiza yaorini kazi iwo wasatiwa inguva irivo bhozi iwo gara umba kuti ndozokuma maisunga yeyoa makabiripa Sorry, mama. Ndingaitwa faith mandichi. Handina kubva pamba kuburikidza neoji. Kubva pamba kwandakaita ndini ndakazotomufonera kuti pamba venyu ndabvapo. Kwete kuti yanga iri nyaya yaoji. ndabvunza kuti pamba makabiri Pamba ini ndakabva ndingati muna December. Takanga taenda kumba kwedu. Taenda kumba kwedu munongoziva nyaya yawakadzi kushandisa kwatinoita mafamily planning. Ndaibayiwa dhepo. Ndiribayiwa dhepo ndichibva ndamboregera nakuti ndaane nguva ndisingazivi kuti saka ndinongoita kaungorwadziwa mudumbu kandinodi andinoita regai ndimbosiya. Ndichibva ndasiya ndichibva ndatanga kuteera pai ndaona kuti ndageza ndibva ndati ndakudzokera futi kudhepo rio ndichibva ndabayiwa raarisati ragadzikana ndaanda kungoti pesi ndaingogeza chero zuva pamwe zvikada kutongotanga izvi zvotongotanga zvobva zvatopera nguva yacho handisi. Saka takazoonetsana nemurume akunditi sei iwewe uri kuramba uri kugeza une munhu akakugadzira. Ini ndikati handina munhu akandigadzira asi ndikutoziva kuti nyaya yachi yedhepo ndoruri kukonzeresa kuramba richiti ndikageza ndoregera ndobva ati kune akugadzira ndikati alright ndina akandigadzira ndiani bhati ndiyani ndinjira ndopakatangira nyaya pamakati makaenda kumba kuenda nekuti mumudzoka ere makuenda zvamuzvose aiwa ini ndakatoti ndakusimuka ndaungozorora kumba wakamuzomere chimuzororwere aiwa ini ndakati ngosimuka taura zvizautenge wakaramba mugomeri ndakaramba ndakati handichadi ndisakati mufonera kuti baba penyika ndasimuka handichadi hangu ndaenda kumba. Saka pawanga kumba kuindi kwakudana newe aiwa andinombobvira ndadana newe tiwe mavhidhiyo andinakudana newe zvarenga sabhundorinasidemaziresa foni yangu nhasi yange sina moto penda kumbozi chimbomira kuti awauya ndakauya 6 times vasingauya foni pena chifoni auzi chitomhanya izvi foni avatosiya iri pachaji vasaropii aiwa tosakati izvozvi toshishandisei uya kutaura kuti ndizvenakakuramba irimira mukadzi uyu akabvura kupenyu rini 20 August gore rapera gore rapera ini ndakataura tokumba kwako pasabu ndakati nyaya ichingoitika kama taendesa pasabu vataendesa pasabu yaenda pasabu vadaita murume bhabva mabhuchari atishonda iyi munhu atodaya nazvo mazvona
mukadzi bhatina ndiri handoiko nyaya ndopauzovaza aiwa nyaya ndove kuno yabvisoko uyu mushure mekunga atoti kubva ogazi gore rapera gore rese yake yakatongwa yatongwa kudaroka uyu wakazi abvise zvakazi abvisa ndikuzvaare nasabhuku abva pamhosva yake bhati ndodi ndipei ndimbotsvake ndopabhati ndipe kuguma musa wa 30 June 31 December ndapedza zvii vese basi vamboti ndikotsvaka pakaenda kutsvaka vauya kobvisa zvinhu zvacho aenda hacho akasachatooneka wakabvisa 150 150 ndakaipiwa papakasara zve 150 nemombe yanga azabvisa achiti ndobvisa zvekuti ndakaripiswa pasabhuku nepaishi ichokwadi, asi nyaya yakatongwatiwa chete inini nakuidera zvekuti yakatongwa muri 1 kana muri 2 depende kuti wakabhadhariswa admits wakaonekwa ine mhosva admission of guilt wakabhadhariswa ukabhadhara depende kuti wakabhadhariswa ukabvuma kubhadhara idirizo une mhosva yanga isiri nawe kuti ndine mhosva saka chaungori asi chakaenda kuitika ngechekuti kana wanga usina mhosva saka ungoribhadharira ndakaita zvekumanikidzirwa nekuti nedare ranga riripo nekuti matongerwo ake todarira inini ndakatovhunza ndakati udhiyo yakataurika zvechokwadi nekuti mukadzi ndiye akandifonera kana audio yokudana saka iwe uchiona chii yanga isitaurira nhau yekudanana yakataura ichi udhiyo zvoti dai yanga iripo yanga yotaura ichi ava vakasimuka vachienda kuhonde vhali ava waperekedzwa nemurume wavo wachiri wese waenda kuhonde vhali kudaro ndobva wazotanga kufonera mudzimai wangu ini vachiti andasimuka paumba muna ndoonawo chinyi paunga nekuti pavanogara nekwatinogara tiri pamwe chete taingowadzana tiri pamwe chete saka tiri wadzana kudaro ava wakabva wati wafonera mudzimai wangu ndobva wafonera futi inini kuti muri paumba here tikati ndiri paumba zvikanzi munazoenda kuona bhururu wenyu akadini akauya kutaura ende for sure ndakava ndatoendawo kumba kwani kweava iva ndasvika kumba kwavo ndopakwandisanangura nyaya yekuti ini ndinonesana nemudzimai wangu chichi isoso mudzimai wacho asipo atoenda kuhonde vhali saka mukadzi wacho uyu mudzimai akazokufonera iyo nyaya yekuda kutaura kuti kumboita nemukadzi kuzonga nekubhadhara 150 padare chakati ubhadhare 150 chii inhau yematongerwo akaitwa nyaya yacho haina kutongwa matongerwo enyaya awakabvuma handina kubvuma chinhu asi chakaitika changamira usatipedzere nguva mari mazuva iri kunetsa kuda sei kuona then iwe wotona 150 ikobhadhara chinhu chausiuziva kuti chatobhadhara chii nematauriro ari kuita womira pamberi pangu uchitaura kuti wakamanikidzwa iwo changamira mira mamiriro akaita pamberi pangu hakuta kuti wakamanikidzwa saka sei usina kuapira nyaya yekuchuya sei usina kuya kumuitaura kuti ishe wenyu akunimanikidza kubhadhara mari kana kundipa mutombo hatisina chandoziva sei usina kuya you prefer instead because kana usina kuira nenyaya yatongwa paitongwa unoapila against decision iwapa palower court uchikwira kumusoro iwe hauna kuchita izvozvo asi chawakaita instead wakatobhadhara zvakazobhadhara padare palower court ipapo nhasi wakumira manje wakutanga kutora kuti ndakamanikidzwa ungaenda kwaikoti usvika utaura kuti ndakabhadhara faini kwamajor street asi ndakamanikidzwa ndochinonzi admission of guilt munhu anoramba abhadhara unoti chakamire ndazvizwa handisi kuwirirana ndakuendepi kana ukatsamba tinokunyorera kuti tsamba zvakafanana nemunomusaka gutsikana uda kuendepi bambo ndakuenda pakati tokatatu kuti tsamba munhu yabva nekuno mubatsirei iwe wakuda kuzviita wakuti udhiyo chiita sei ko ikauya odhiyo
ikauya audio apo tobva tazozviona kuti wakaonana nemukadzi wemunhu tozodini. Audio yauya tobva taona kuti zvishuwa ngodana nemukadzi wemunhu tozodini. Ndinobvunza zvaunoda kuti zvoite tozodini. Audio toitsvaka inini ndo pananga ndiri kuti tati wasati wapinda ndati audio yauya tobva tazviona kuti udanana nemungodana nemukadzi wemunhu isusu uda kuzoti tidini taura zvoda kuti tiite inongouya audio yacho toona kuti ndati taura zvauda kuti zvoite kana ichinge yauya ikapuruvha kuti zvishakodana nemukadzi wemunhu chiti taura kana yauya ikatibata mambo ndobata rangu mombe 4 judgment yacho inenge yakubuda ipapo. Ndati taura wega kuti mambo kana audio yauya ikapuruvha kuti taidanana nemukadzi wemunhu ndikukupai mombe 4 ndokwanisa kukupai mombe 3. Zvati mangwana kana zvakuzotaura usazorambe pamberi mambo audio ikauya dzokura nemashoko unotaura nemashoko ako mambo audio ikauya taura audio ikauya ndikabatwa mambo kuti ndandodana nemukadzi wemunhu ndikabatwa mambo kuti ndandodana nemukadzi wemunhu ndichakupai mombe 4 chakupai mombe 4 muridzi wemukadzi ndichamupa zvemombe 4 muridzi wemukadzi ndichamupa zvemombe 4 zvatopera ngasate zvakawanda isu tichitipai audio mambo ini ndamunotsvaga audio dzangu matsvagira ndodzi necommunication dzangu matsvagira ndodzi zvaramba uzoenda muda apa kuseri kuti mambo ndado kutapa ndaitwatiisira maina ndinokati vanobaa pane dzimwe nyaya dzekuti vanhu tinogona uzongozvisungirira zvisingazokwanisa kukuita sei. Inini ndaivepo musi wakaverengwa uti manyama ndine mukadzi wangu pane zvimwe zvekuti zvinhu zvinozogona kuzokura vana vakatadzana kuenda kuchikoro kana kuti zvinhu zvinogona kukura vanhu tikazotadza kuhera. Inini ndasimukira kuti audio yakaverengwa ndaivepo isi hangu kuti ndingazonga ndaresha kutaura asi ndoda kutaura zvinova zviri vana pangu. Audio maverengerwo ayaitwa yakabuda mawedzi 2-3 anobata kurudo saka baba vangagona kuzongoramba hawo asi dzimwe nyaya dzingagona kuzokura nekuti ikazouya kubva kuna muzvare audio mozongoizwa imombe 8 wana hawaendi kuchikoro chikafa chizoiwe mombe. Saka ndati ndisimudzwa hangu mongo mambo kuti kana zvichigona kudzoreka inini ndiripo mukadzi wacho audio ine mazwi 3 erudo pakati jiya pakati switi pakati lavhi saka amaziona anoshanda kurudo saka akazozi inini pandirwadza imombe 8 inini ndisina mombe vana vachida kuenda kuchikoro zvoba ndati ndosakataura iswiti wenyu izvozvo zvaitaurwa namai vachifonera murume wangu handidairi nokuti aitaura mashoko mudzimai uyu kwete inini zvekuti handisiri ndakamufonera kunini kuti handii ndakamufonera Daura mombe dzangu. Saka 7 twatwe.
maso kanovana kuteererwa. Saka ngati muswa 30. Kana even mwana angaine mwana ari grade 3 anotokutaurira izvese ini ndoisi pamusoro mangu inoitwa Maria Charuma ndiri amwe nemuroora nemukororo wangu ndiri mukororo wangu mwana wake grade 3 anototaura pezvakatangira pese kusvika pezvakazoita kuti waparadzane kusvika kana zvichiita tinoine mwana iyeye waitorohwa kuzi imimi murutengesa bhurese ichirohwa nehosireti wanairohwa ini ndinoitwa Daniel Mungade Sauma ndini baba vamukorora nemuroora pakatongwa nhau ndandiripo nhau yatongwa chokwadi wajaraziva wakabvuma musha yavo asi wachiuya kudare first kuti wadaidzwa kudare nasabvu namutsvare wakanzvenga mudzimai wake saka muzwa kuchema chema waiti kwazi inini ndiri kuenda kutsomba iwo ari kuuya padare saka mudzimai uyu nemunin'ina wake wakachizosvika avo vamugiraundi oti iyazve imini ndiko kuwatsomba here kuno pakashaya anzi mari yedare chaiyo yawakazobvisisa wakatokumbira mai yavo kuti ndipowo mari yedare yekubvisa yedare kwamuzvare nekwasabwa ndokuti wakazogadzirisana wozobvise mariyo kwauchipinda munyaya irutaurwa yeshuwa yakataurika yevhidhiyo mumashure mwevhidhiyo ndo maizobuda nyaya yekuti uyu ndopaizidhedhe kutaura ngemuroora zvomunzwa kuti waimufonera waitaurira nyaya idzo tangoti tiipe uchapupu wacho kuti touya kudzokera mumashure Mulidzenya une nyaya. Nasaka mtofenda. Swafu. Right. Nasaka na swafu.